Bandine murume ane makore anosvika 27 achishanda na 25 takanda wedzera mamwe maviri. Pana patine mukomana ane 25 years murume ashanda nava Mtangadura vazotisiya nhasi nenzira inosowesa yatanga tisina kutarisira tese. Zita ndiani? Ndinonzi Chimhosva kana kuti Lazarus Market. Makapinda sei basa panapa imini? Ndaigara kwa vamujuru ndo vaka Lex Nongo ndo vakandipa kuna vaMtangadura vachibva vatanga kundichengeta kubva ndichiri mudiki kunosvika parinasi. Iwo vaMtangadura saka ndine 25 years now vachindichengeta. Ndofunga ndakatanga ndichita basa rekufudza mombe asi vakandibatsira kusvika nhasi uno ndiri buried. Ndinoita basa rekapendera, ndinoita mabasa akatoti one day yandakadzidza kubva kuna vaMtangadura. Zvinova zvinhu zvamakadzidza panapa? Zvandakadzidza nditori pano nokuti zvizhinji zvese zvamuri kutoona zviwakwa zviri panapa ndini ndakatozviita. Marasikirwa zvakadini munhu akakuchengetai kubva muchikura kusvika iye zvinezvi mapito ibaba kai? Zvitondinetsa ndikuita songe munhu azvisina kutoitika zisati ndaane chokwadi chachikunyatsonzwisisa chazvoti ndizvo zvaitika izvozvo. Ndikutoita songe munhu ndikutorota sotitotese kudai. Parasvika shoko kwamuri manzwa sei, mafila sei? Ndanzwa kurwadza zvisina kutonaka zvekuti ndikutoti handisutombonzwisisa kuti mazvitenda here kuti chokwadi vaMtangadura hakusina. Ndazvitenda hangu but pari zvinhu handisutombonyatsonzwisisa. Handisozvinzwisisa mushe kuti pamwe chokwadi kati kunyepa ndoita semunhu akutorota. Chimwe chamunorangarira baba Mtangadura nacho, tanzwa kuti makakudzidzisai zvakawanda, ndechei? Munhu anga akaita sei? Munhu anga akanaka, munhu wotokamukira chichemo aichitambira. Nyangwe panapa tichaisa pane umwe ambobva kutaura pamaactivity kuti patone chechi yeGreat Hiding vakatopiwa chechi iyo nababa Mtangadura. Saka zvinhu izvo ndinotoona kuti munhu ane tsitsi ende hauna chichemo chako chavaikwanisa kuvapa vakatadza kukubatsira. Saka izvozvo ndinonyatsoona kutoti dai paine umwe futi wekutika anokwanisa kuzobatsira vamwe vanhu kudaro. Ini ndichitarisa ndikuona kutoshaya kuti hapana umwe munhu futi achakwanisa kupinda panzvimbo yavo. Imi masvikawo here kumba vasati vatakurwa? Ini ndatosvika usiku kuma-12 kwacho tatofonerwa tichibva tatoenda kumba ikoko. Maono sei nemazenyu imi? Isi zangu handazotosvika vatotakurwa. Ndasvikawo vamwe vachiri vakaungana taakunzwawo tichinzwawo kune vamwe vanga varipo. Ramangwana rakamira sei tisina baba pakati pedu? Rinorwadza. Rinorwadza seni zvangu ndakazvimiririra kwandiri ndinoona pasina umwe munhu wandinochemera. Saka ndikuzwa kurwadziwa zvakanyanya. Tinoziva kuti munhu anga ari munhu wevanhu, munhu aiseka nevanhu handiti? Zvechokwadi. Pane pamuchiri kurangarira here pamwe pavakambotaura kana kuti zvaisekesa vanhu kana kuti zvavaita kuvanhu kuti vanhu vagare vakasununguka vachifara uye vasavatyisa baba? Vaitogara vachidaro. Kuti pese pavaitosvika vaitogara vachidaro vaitofara. Vaitoita zvekuti vanhu vatofara, vanhu vese vaigara vakatongosununguka. Mamwe majokisi avaifarira ndapi? Mamwe wacho vaitongosvikawo vachitongowanzawo zvezvimwe zvimwewo. Ndichitorangarira rimwe musi titori kumaini yavo vachitonditi ukadonha ipapo pamusoro peroofing tova tatongokufushira ipapo. Saka zvimwe zvinhu zvokuti aiwa ndikunzwa kurwadziwa. Imani yamukutaura imani iri kupi? Kunhingiriranzi kuGoromonzi. Saka tingati secommunity yese vari pano nevari kune mamwe mamaini nekune mabutcheries tarasikirwa zvakadii nababa Mtangadura? Tarasikirwa zvakanyanyisisa, kutorasikirwa zvekutoti kana vamwe patitori zuva tobatira hana dzavo mumaoko kuti tichararama sei. Saka zvinhu zvekutoti tiri vanhu vakabatikana zvisingaiti. Mashoko enyu dai manga muri kunzi ndimuri kutonga mbavha idzi makorora vauraya baba maiita se? Ndanga ndichitovhiya, kutobata kutovhiya chaiko, kutocheka mapisi embavha iyoyo ndo zvandaikwanisa kutoita chaizvo. Nekuti handisi kutombonzwa zvakanaka kana kutopisa kubatidza moto pamusana. Ndo zvandaigona kuita chaizvo nokurwadziwa kuita mwoyo wangu sofa. Saka ndiri kunamata kuna Mwari kuti Mwari dai atungamirira vanhu vakaita sevavoka vabatwa. Asi tisavabate tirisi nokuti tichapara mhosva.
asi vabatwe nemapurisa vanenge vakavachengetedza. Isi tikavabata tinovabatidzira moto pamusana. Ndo chokwadi changu ichocho, ndo angu mashoko ega. Tikavabata isusu tinovabatidzira moto pamusana, kuratidza kurwadziwa kwomukomana achengetwa 25 years nababa Mtangadura vasiri pakati pedu nhasi. Tiri pano paprazi pavo pane maabatua, pane maactivities, pahideout paiuya vanhu vakawanda, mhuri dzichifara dzichisununguka, zvokuti dai vakanga vasina kugadzira chinhu chakafanana neichi hatizive kuti vamwe vangadai vakaenda kunofarira kupi. Dai vasina kugadzira abatua hatizive kuti mabhucha mazhinji aizowanikwa achinzi ane nyama yakakwana here, ane brisket here, ane liver here, ane mazondo here. Zvese zvakanga zvichiitika panapa neassociation yavo, kunyange nevatungamiriri, kunyange nevaimbi vaive neukama hwakanaka nevaimbi vachive vachizoridza pahideout pavo panapa. Tiri kupfuurira mberi nekunzwa shungu dzabata vanhu tiri pano paMtangadura. Mukoma vaMtangadura havasi nguva yema-elections pane nzvimbo dzaizikanwa nevanhu kuti kana zita iro rataurwa motoziva kuti manumbers kana kuti mafigures aakubuda iye zvinezvi, mobva matoziva kuti aiwa uku kako ZANU-PF yatotsvaira. Nzvimbo idzodzo imwe nzvimbo dzacho ndokwatiri kunoku. Ndiani asingazive nzvimbo yaitaurwa naSlaigwana kana akutaura maresults ema-elections kuti Uzumba, Maramba, Fungwe ndokwatiri kunoku. Mwari ane nyasha, tazokusvikawo. Unongonzwa kumanikala nchidzi kune makomo, kunokwa hakuna makomo, kune mazikomo akawanda. Tapinda zvichipinda, pana achipinda nanapo munongoziva kuti tiri vekudzifambira, chidzifambira zvechistreama live neStarlink kunoku. Mwari wakanaka. Kuzumba Maramba Fungwe hakuna kana kusina kana network kana bhari mwechete, asi tastreama live funeral yatastreama tauya kuno kuzumba Maramba Fungwe. Nemiwo kana muri kwamunenge muri kunze kwenyika muchiziva kuti aiwa hama dzedu dzinenge dzichida kuwana a decent burial, asi mamuzi kukwanisa kunge muchikwira ndege muchiuya kuno kunyika yeZimbabwe. Isusu ndo zvatakagarira kunoku veJCTV Africa neSly Media TV kuti tikuunzirei live and direct zvinenge zvichiitika pamichato kana kuti pafuneral anyway in Zimbabwe. We can do that. We have done it and we are a testimony. We are tried and tested.